Kulian TV. Atibatike zvechobu. Muri yeZimbabwe azvina kumira zvakanaka. Tiri kunzwawo shoko panapa muri kuona Grace Mugabe opa muchinguri and President Emmerson Mnangagwa kuZimbabwe uko. Handisi kuziva kuti kanga kari kamusangano kechiko, but ndangonzwa kuti hanzi Geo Pomona Hotel what ndoko vanga vakasangana vari kuonesana ikoko. Ndiri kuona kuti a lot of people vari kupusha narrative iri bad, narrative wrong. Wachita kuzona hanzi Grace Mugabe ari kuwirirana nezvema-amendment, ari kutoti yes to 2030. Ai, hakumanaka kana mazogara zvimwe zvinhu ndezvekusiyana nazvo. Inini kana takuda kuanalyze nyaya yezvechokwadi, ndiri kuona kuti Grace Mugabe apa kutoenda kunopleada, kunokumbira kunana ED kuti please ndibatsirewo mwana wangu asanyure kuSouth Africa, asanyudzwe neSouth Africa. Since you are head of the state, munenge muri vakuruwo, munokwanisa kunegotiate, munotaura nenyika idzodzi, because the situation haina kumira mushe kuti mwana akangotorwa akavharirwa. Saka hazvisi zvinhu zvokuti zvinoita se zvinofadza. And the bad thing or the bad part about nyaya iyoyi yekuti Chatunga Mugabe ari kunetswa, ari kusungwa muSouth Africa muno munyaya dzake dzese dzaari kufesa ndedzekuti iye Grace Mugabe wacho haakwanise kutravela kuuya kuti aende kunoona mwana wake kuAlexandra ikoko kuMajesty Court kuti kuitika zvese haakwanise kunge achizviita. Nyaya dzese anongodzionerawo paTV kunge zvamurungoita mese imimi, handiti. Saka zvekuzoti vanhu vobuda vachitomona kunge superhero vachizoti ye Gucci Grace zvazoda so ye chimama chatopedza amenda zveconstitution. I don't think kuti time iyo anayo musoro make kutodedzera zve2030, because nyaya yacho iri kutoitika yemwana wake haasi mafanizi. Mwana waye anogona kutonyuramo zvechokwadi. That's why muri kuona kuti iko zvinezvi vari kupleada guilty. Nyaya dzavo dzakaperera paroad so far, because pakanzoni uyo anga aripo prosecutor vacho anofanira kunge aripo pamberi pacho, ndo maprosecutor general one wacho anga asipo. That's why plea yavo yakagumira kuma 90 something percent, kureva kuti zvinhu zvese zvimwe vanga vaita kwese kunoda kuti kunge kuchiendwa vakaita process ikagumira paroad, kwakutokumbira kuti vatsvage skillful remabude, handiti. Saka zvekuti tizonzi Grace izve so she's busy celebrating kuti the 2030 this 2030 that, akatobatwa mapatsi. Even iye wacho zvaatori kudaro ari former first lady kudaro, akada kuzvitraya kupinda muSouth Africa muno machida kundomirizika ipapo, munogona kutanga kutonzwawo dzake nyaya dzake kutotanga kupinda mumatare achitaura kunzi right, iwewe paya wakazorowa mwanasikana uyu neplug yemagetsi, iwewe paya ukazodaiso ukakwadza munhu zvikatomudhakwirawo. Saka so far handiona hangu chisuperhero chevanonga swera chimunyisa pasituation yakaita seiyi, kutaura fair chaiko. But zvimwe zvacho ameno, it's up to you. Pushai zvenyu manarrative enyu, but inini chokwadi chaichoka ndo chandogara ndataura panapa. Handigoni kutenderera ende zvekuti nditaure zvinhu ndichifadzana nemi nenhema, zvinhu zvekuti hazvisina kwazvichatisvitsa mazuva ano. Grace Mugabe atoriwo pama1 ndo situation iripo, zvekuti imimi mukuda kuti azoenda ikokoko achinonzi ari kunosangana navo achita sei, kwakumirizika kuti even ivo pachavo vanotanga kufila kuti okay, she's a fellow comrade, tinogara tinaye mune zvinhu zvedu, because iye mwana wake I believe kuti achingodzoka, inini manzwira akazvita nyaya dzake dzimwewo dzakatosiya kuno kumupana waya hadzina kutenge dzatoperawo, dzakadzingosarira pa dzakasarira ipapo. Saka inini what I believe ndechekuti iye wacho akatodzoka, ani makanzwa anga dadiwo kota anozombodzokera ikoko akati kunzi hey medical report, medical what boom vatoenda vakadaro. Saka kuti iye mwana wacho achitongodzokawo futi akanzi arowa extradition kuti adzokera kuZimbabwe, zvinononetsera futi mberi ikoko. Saka zvese zvamuri kuona zvichikomrade zvaari kutoita they know kuti okay, chekutanga tikambotanga kumbopinda museme WhatsApp group, but nyaya iri musoro make zveso ndo vaziva vanhu vechikadzi ndo zvavari. Vanhu vechikadzi havasi vanhu kuti vanofunga the way yamunofunga imimi, zvakatosiyana nevanhu vechirume, maitiro nemafungiro. Vanhu vechikadzi kungofunga mwana wake chete. Kuna vanhu vakaroora vanokwanisa kupupurana nenyaya ndikutaura. Munhu wechikadzi hapana pekuti anomboswera achifunga zvimwe zvinhu zvese zvisina nebasa rese zvamuri kutaura. But thank you so much nepfungwa dzenyu dzakarerekera kwadzakarerekera. Ndisati ndaenda zvangu because nini ndozikanwa nenyaya yekuzonzi ndinowanza nyaya kungotaurisa. Mukana unowe muri yeZimbabwe ndoda kuushandisa ndichitenda company yeEducation Research inotungamirirwa naMukoma Owen, avo vari kurejistera maZimbabweans macompanies muSouth Africa munomu nekuvavhurira maFNB business account. Vanhu vese vasina mawork permits nemastudy permits handiti vaakuvhurirwa macompany neEducation Research. Chinova icho chinhu chakanaka, chinoda kutendwa, chinoda kuti chiziviswewo. Even ungava une hama neshamwari dzimwe dzisati dzasangana neshoko iri,
katakapisika kakuvanzwise kuti kune kambani inonzi Education Research inoregister makambani nekuvhura ma-FNB business accounts kune vanhu vasina ma-work permits nema-study permits. Zvinhu izvozvo zvinokwanisa kutobatsira hama yako mangwana, you never know, pamwe ndiwo chatozotanga kuemployiwa pakambani yacho inenge yatovhurwa nehama yako. Saka itai kuti vanhu muregister makambani nekuvhurwa ma-FNB business account. Inini for now ndiri kurecommenda Education Research ende namba dzavo ndidzo dziri kubuda paflyer apo. Vanokubatsirai, vanokuitira muri kwamuri ikoko, vari kwavari ikoko, ende vari affordable, reliable, and professionalism iri papo haisi yekudzidzira vanhu vekuti vari professional pabasa ravo rakarongeka. Hakuna anochema anozosara achiti yowe hazvina kuzondifambira mushe. Saka garai mabata mukoma Owen vakuitirei.